Mupanga dini ko weekend yenyu Papa Isabel. Icho kwa dimu yesime potenge tiri mukadime kupota pota. Mukadime kufamba, tiri mukadime kusangana ne manofara. Vamwe ngari mukadime kuchema, vamwe ngari mukadime kusuwa. Yoyo ari kuita si. Yes. Muri Zimbabwe ndinadzo nyaya dziri pakata panapa. Ndine nyaya. Pane nyaya yanyanya kunetsa mu vanhu mukoma KB. Yokuti kuzjoika zhinji ku vanhu vanokansela vanhu batsira vanhu vakafana nemaprofita vakafana neng'anga vakafana nemafundisi vakafana nemaloya vakafana nevakuru makereke nyaya iyi vari kusangana nayo inyaya yekunetsana kwemafamilies vanhu veukama inyaya yekupomedzerana pakurarama paukama nyaya ndiri kuzama kutaura ndeyekuti pane vana vasiri kugona kutaura nevabereki vavo vakatopatsanwa zvekusafambidzira kana kufomerana mwana achishimukidzira kuti zvaari kunetsa zvikunetsa paari ndi baba vake kana ndi baba mukuru kana ndi mukoma wake pane vanhu vasiri kutaura vese kana munhama vasi kufambirana nokuti vari kuti zviri kuitika mukurarama kwavo ndi baba mukuru ndiwo vanenge vachipiwa mhosva ndi vatete mukoma wangu kunetsana kwemafamilies nokuda kwezvinhu kwete zvakanaka nenyaya dzakafanana nekuroyana nenyaya dzekupomerana kuti mwana wangu ari kurwara mukoma wangu kufa kwakaita mukadzi wangu ndi baba vangu nyaya iyi yanetsa Baba Isabel pavanenge vachipomerana pavanenge vachinetsana mafamilies aya pane here munhu anenge ane umbowo kana kuti mavhileve right mukurarama kwedu mazuva ano vanhu vanoti kune vanhu vakafanana nemaprofita yes vanhu vanoti kune vanhu vakafanana nen'anga kwavanoti ivo zvaitika zvese imbonotsvaga kwavanoti kumasuwo emweya zvatisingaoni kwikoko ndokunobva vanhu vaine zvinhu zvavainazvo inini ndinofunga sekuti Baba Isabel kana pane dambudziko raitika mumhuri ichokwadi mhuri yaBhozho Kanyemba handiti yes Elias Giriva yes mudhara Jesusi chokwadi ichocho tiri mhuri imwe cheteka tadi kusimuka totsvaga batsiri tese kawani kwete kuti Bhozho anoenda ari ega odzoka ikoko akabhipa wakanyanga bhosi Chineke kuti ndiwe iye akasipo so yandira kutaura pale pamukoma KB ndaibonza kuti muri muprofita ndazvinza chikonzero matotungamira asi matopinda mugwanza matotungamira tikutukanere saka ndiite sema icho kwadibodi ya Zimbabwe rikadapinda ndiri mukadime kupfapfadza mukadime kutsudzura tiri kuitika matima nesenyika iro paka sulovera chakusulovera chiri kuti kudini chakusulovera mhuri yeZimbabwe kwaitika nyaya shure memumwe mwana ahana kuenda kuchikoro akaperera grade 6 ndokubva aenda kukorokoza ane makore matatu ariko ikoko ndokudzoka pamba ndokutenga mombe 47 dzapamba ndokutenga motokari yerudzi rwelori ndokutenga motasi yokufambisa diki ndokubva atingira baba vake mota asi inzwa ipaikazodzika nokuenda Daniel Roshimwiri Benifo wakachiwemba kaza iriti4 mwana komana pakadzoka nemota mukoma KB akataura mashoko kuti ukama unganai pano ndoda kuti mudye mugofara panapa asi handifanire kurarama nekutsama nekutsutsumwa pane zvindoziva zvakamboitika kumashure anoziva nhoroono ngaataure ndaroora mukadzi dzashata kuchikoro handira kuenda ndiri grade 6 handina zvandinogona kunyora maofisi dzinosaitirwa nevamwe asi asina kuti dzisani baba vangu asi ndiri kuti ndasi pamusoro paizvozvo motokari yerudzi rweakwa ati ndiri kumupa motokari iyi ndikubvapiwa motokari varipo mhuri yeZimbabwe vanhu vakafara vanhu vakaita sei baba vakambozama kuda kutsutsumwa kuti hongu mwanakomana wanitengera motokari asi mashoko awazoisira aya arwadza vakatorwa nevamwe kunzi aiwa chiri kutaurwa ichi chokwadi mwana ari kuti kunyangwe ndisina kudzidza nyangwe musina kundisa kuchikoro handina kukanga kuti ndimi baba akutengera motokari baba musatsutsumwe zvataurwa nemwana vanhu vafamba pepe right zvikanzi right kurarama kwese kwandiri kuita uku aiwa hazvisina izvo zviri kutobuda zvitori zvishoma mandiri kufamba ndine wandiri kubata kuti ndiwe ukama ari kutondikonesa kudarika paseji yandiri iyi dai ndichiri nemagoiti mwanakomana ari kutaura saka zvandiri kutaura pano ndisi kuti handiri kunongedza munhu veukama chinotinetsa kuti tiende kumaprofita chinotinetsa kuti tiende kumagodobori kana kuenda kumasvikiro inyaya yekuti kunodiwa mari kana kuti pfuma ikoko haiwanike nhasi pfuma ndinayo mari yacho ndinayo veukama mungave vana madhara kana vechidikeni vana tete vari kunetseka ari kufungidzira kuti ane zviri kumunetsa patakagara panapa pana ari kusara mota yerudzi rwerori ndinayo kana iramba kukwana iyi ndinofonera driver
auye nimwe motokari ndinozviziva kuti kushanda kwandiri kuita mombe nemotokari dzesezi vamwe vatoti ndindakaromba asi ndiri kutotamburawo zvapatuti ndinazvo zvitori zvishoma hakuna ari kusara pari right kune vari kutisapota were zvandiri kutaura izvi miridzo yakatsoba bapati wabva nekupi right zvikanzi mari yandiri kutaura kuti wese redambudziko handi tinobhadharika asi inoti handina chokuishandisa asi ndinorwadziwa nematambura ari kuda sei atiri kuita babapati nemunhu anga asingade kuenda akaona kuti kunyara ndokubva vafamba vafamba zvikanzi nababa vemwanakomana uyu ndotanga kuita mudumbu vanhu vakati udumbu mazotanga sei vakapiwa munhu kuenda naye kuchimbuzi zvikaoneka kuti zvichokwadi baba vatanga kuita mudumbu ende vakatanga kuita mudumbu maito kukanganisika zvokuti baba vanga chibuda blood zvakanetsera kuti pangobuda shoko iri ndopatanga mudumbu right zvikanzi no motokari ndinadzo ndinogona kutumira munhu anonotora munhu asi vanhu vaida kubva kunzvimbo isilovera vachiuya kuharare mukomana achiti zvatiri kufamba tichidya nepatiri kunorara zvese ndini tondowari chandiri kuda kunge muri panzvimbo ndizvozvo munhu ndokubva azoita zvekushedzwa kubva mukati meguta reharare achiendesa kupi kusilovera nemotokari ndobva asvika matauriro akaita munhu kubatsira akati inini ndoti hazvechivanhu kana kuti ndiri zvechiprofita asi panapa ane runzivo uyo ari kunzwa kuda kuimba ngatiimbe tofanira kuti zvinhu takafaraka sefamily pakaimbwa mukoma KB vanhu varipo mambuya achiimba achiita sese zvikanzi right ndiri kuda munhu one ndoda kuti andimushandise pakunotora chimwe chinhu chandinoziva kuti anacho asi iye one panichamutuma ndiye achaita kuti vamwe vazomutora zvavo kunyange vasina kutumwa yes ndobva kwasarudza mudhara akasarudzwa apa ndiwo baba vepamba apa baba vemwanakomana uyu zvikanzi baba imimime ndiri kukumbira kuti muende munotora zvinhu zvenyu chamunofungidzira chese kuti kwamuri hachisiraiti chinogona kunge chichikanganisa mumwe munhu kana mune ushonga werake musauye nawo ndewenyu kana mune mushonga wekutyiwa nevanhu musauye nawo ndewenyu asi kana muchiziva kuti mune chinhu chamuinacho chiri kudhese pamwe munhu chamunogona kutoomberera kuti nhengi ngadaiwo achikanganisika nhengi ngafe achifa nhengi motokari yake gaipekwe ichipoeka chese chamunoziva kuti mune chese sitere munhu enda munochitora baba vachibva varamba vakati iwo kana une masiku unaga andiri muprofita andiri nganga inondo itaka ngazvibude muprofita ndiri kugara kuti no baba ndakusarudza ndanzwa kuti ndimi baba ende mune kodzero kuti kuungana kwaita vanhu ndikatora munhu wepasaidi kunyangwe iri hama yenyu toita sekunonzi manga mapulana kuti muzofumura vamwe vanhu pano ndokusaka ndatangira pamuri handiti mwana ari panapa ndewenyuyu ndatangira pamuri muprofita kanondinganga ikashevedzera kuti handikwanisi kuchita pane mumwe tingatokanganiswa zvataitanga panapa tikasvita mangwana vanhu vachibva vasumuka kwana zvanzi aiwa baba muprofita kanondinganga taukurwisaka ungatiunganidze uchizoti zvinosvigoni zvikanzi no problem inini handisi kuzobva kutaka kuita zvinhu pano murume uyu ndivo ndataka kutaurawa papa ndofanira kuna baba vanhu voenda napasaidi baba ndiri kukumbira kuti baba zvandiri kukudzai muite nokuti zvinhu munazvo ndokutaka kuchirondedzerwa handiti mune hari muhari izvozvi munei izvozvi pamakagara ipapo mune waleti yenyu mamusingaise mari musingaise chimwe chinhu zvii zvamakaise muwaleti menyu zvinhu ndakuudzai tiri kuti mabuditse mega vana venyu vave neumbowo kuti hambuna chinhu chamapiwa kana chamaisirwa buditsai mega right baba mune chinhu chinofamba chinhu chinofamba chiri mota dzemwana wenyu nasi uno mwana wenyu ari kutonzi nevamwe akaromba but haasiriye hamuna zvamotosiere zvinogara pamotokari yemwana wenyu mwana anga achitaurwa ndiye mwana uyu mwana unganidza vanhu ari kukorokoza wokusvika grade 6 uye akati asi kuti ndizoenda kukorokoza ndakaenda baba vandinyiwa mari kuendesa kuchikoro asi kunyange ndawana izvi ndavatengera motokari yerudzi rweakwa ishi ataura izvo zvokuti ndavatengera zvangu chiro asina kuenda chikoro baba akamboda kususumwa zvikanzi nevanhu aiwa ari kutaura zvechokwadi zvakaitika asi ari kuti haasi kudzora tsvimbo ari kuziva ndi baba vake zvikanzi right tiri kukumbira kuti tifugama kamwe chete patiri kufugama munhu wese ngaavhare maziso kungave kunamata kana ndikupira kana kuri kunamata kana kuti kuri kupira pira mudzimu yako baba pati vanhu vakafugama vari mukati mekufugama mhuri yezimbabwe vanhu vakanzwa mudhara akuchema baibai achivhika matama kuti ndiri kurohwa achivhika shamu dzekumusana achitenderera kusara munhu akudhinda shamu dzekurohwa vanhu vakaungana zvikanzi aiwa ndati kudii baba muri kurohwa nezvinhu zvenyu endai munotora zvinhu zvenyu
nguwa yakapedza baba kurohwa mukomakeba ndo amai kumagundi yekumagundi amai kumagundi yekumagundi chekesa musutu yekumagundi kufamba uko baba vakataka kunotsira zvinhu kunotora hari yanga iri mumba maigara nomukadzi wavo mukadzi anoti ndinotsvaira mumba munomu everyday patinakasika handizivi izvi kutora hari zvikanzi hatisi kuda mumwe munhu kuti aite seavhura baba vhurai mega hari iyi yagara pane pleti zoite senge dzakasandara dzekuti hadzina gomba dzakavhurika kudai ndo pleti yagara ikaiswa pachi paharapa pleti mukaiteresa pasi payo panoratidza kuti kana vaiva kuti vane poto kumba kwavo yekuti haina muvharo wakarasika but munotora pleti moita pamusoro pleti iyo yaane nguva ichiita basa rekushandiswa kuvhara papoto inobika inika kusviburuka nekutsvuruka inoita ndo zvakaita kuratidza kuti mukati umu mune zvimwe zvinhu zvinobuda senge mist inobuda inenge ichidziya right zvikanzi vhurai baba akati handivhure kuchibva kwaita mwana kubaba munini mwe baba akati aiwa soda kupedzerwa nguva isusu soda kuno ndobva asvika achibva anovhura mukoma kebha achingopedza kuvhura resuka mwana ndikungoti maiwe kutanga kubuda musodzi maropa ndebofu svika ndimushandiri aiwa imi mitevedzera inini iko zvino zvinhu ndimi ndakuti atiregai pati pavhurwa nemuridzi apa ndambotaura kuti muridzi ngaatore zvinhu zvake muri kuenda kunovhurirei mwana wandiri kutaura mukoma kebha chinorwadza ndechekuti mubatsiri akataura kuti izvi zvaitika pamwana wapa handidi kuudzai nhema kana muchiendawo kumwe ndiko mungabatsirwe izvi handisikwanisizvi ndati musavhura chinhu ichi regai zvivhurwe nemuridzi but chinhu chakatifa kufadzapo ndechekuti baba wakabva wataura achiti wataura chokwadi haukwanisi kuzviroonora but ndinichaita sei ndinichamurionora asi vanhu asati arionorwa baba wachibva wabuditsa mukoma kb munoziva chinhu chakabuditswa muhari chimwana chembudzi kana muchiziva mbudzi ichangobva kupona mwana anenge achiri nezvekubuda nezvakaputirwa zviri mubva mudumbu ndo zvoita chimwana chichibuditswa muhari asi chainzi ndo chinotumwa kufamba chichienda kwaanoenda kana akatitevera mota kwati kwakadaisi kudora ende mwana uyu anga asina 3 months driver akabvunzwa achitaura achiti zvichakwainini mufananidzo wembudzi ndakauona asi ndakaita senge munhu ari kukotsera ndakazoona mota iya pasi but iye haana kufa so murume ashedzera kuti inini pachangu regai ndikuudzei vanhu vemufamily vandingakwanisa kuuraya asi ndikada kutaura kuti ndakavaurayirei ndogona kushaya minduro ndiri kukumbira verudzi vari panapa vese vanofungidzira kuti zvandakaita ndakakanganisa kana muchida kundiuraya mundiuraya zvenyu but ndakutaura chokwadi mushure mekurohwa aishandiswa munamato wekurohwa iye nezvinhu zvake akada kungonyarira kunzi andirwanisa zvake ovharwa nezvinhu zvake kusikataura vanhu vese nevamwe nevana vakashayika asi zvandakada ipapo ndezvekuti vanhu vefamily vese mukoma kb vakawirirana kuti ngatiwirirane kuti zvizotaurwa nemurume uyu vangaive vanhu vakauraya nevanhu vakakonzeresa nemwana aita bofu panapa vari kuti ari kumutakura kuenda naye kumba kwavo vada kuti agoita zvakanaka havana kuita noise kusvika pari nhasi asi chiripo ndechekuti mwanakomana akavhura hari iye akaita bofu ari kumba kwababa ava nozuro ndopaitora nyaya kuti anga kuita sekunonzikana kanzi uri kuonei kumaziso akutanga kuita sekuona ari kurapwa naivo baba vava but baba vari kuti simba randini ariko zvino kurapa mwana uyu ishoma chikonzero ndaishanda nezvimwe zvezvimwe zvinhu zvandikatorwa asi kumurapa ndoita sei ndomurapa saka baba vake vakabva muti torai muende naye saka mwana uyu atori kumba kwababa ava vanhu vebaba mukuru kwaari kurapwa ari muri kuti imimi baba vakaromba ava vaishandisa chimbudzana changa chiri muhari pakuita zvavaida kakuita ndivo vakakonzeresa kakuti maaccidents vamwe vanhu vafe mushure mekunge varohwa nezvinhu zvavo mushure mekunzi torai zvinhu zvenyu muise paground make up vakaramba kusvikira vakurohwa nezvinhu zvavo nguva iyoyo vanhu vakaungana ndo pakatika munhu aitooneka kudhindasha mukoma kb but pasina ari kumurova kuti muzive kuti arohwa maiona achibata ipapo ega kuti zviripo ndarohwa achibvisa maoko ono pakadhindashamu asi ari kumurova haasi kuonekwa kusvika taurega chirega nyinde kunotora so hatizivi kuti airohwa munhu ndiani takada kuzama kubvunza mubatsiri ari kutaura kuti changu chandiri kuda panapa ndinobudisa chokwadi chokuti chii chiri kuitika pavana vake ende baba akakumbira uregere kuvanhu vese vakanga ripo ende mwanakomana akaudza vanhu akati iye muri kutofungira kuti ndakaromba but handina kuromba ende zvese zvandiri nazvo mufungira kuti ndopfuma handitorina pfuma iri kutodzikisirwa asi munhu uyu ndiri kumuziva sezvo maungano veukama ngatitangirei ipapa asi vanga ri baba vake munhu uyu aishanda handiti ndiwo anonzi masmall scale miners makorokoza kukorokoza unenge uchitobata goridhe uchita mari ichokwadi ichozvo asi zviri kunzi aitadziswa nemunhu anga akabata mumusha umu kuti aite mari yakawanda vanhu vebaba vake baba pavakataura kuti sori vana vangu
ndini ndaikubatai kuti musaite mari uye ndini ndakakonzera rufu rwevamwe veukama 938 munoti kudini ko mhuri yeZimbabwe vateereri manyama kubudikidza neicho chekuslovela.